Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya mzee. Pamuno imba Giroria, ngave Giroria matibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Pamuno imba Giroria, ngave Giroria matibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Zamara vapugama pamaso we. Saka nhai sekuru, ndizvo zvazvinoitwa here izvozvo nhai asikana. Handisi kuramba hangu kuti mama vari kurwara ende vari kuchipatara, asi kadai mafona tokudzai urongo wachiona kuti wakamira sei panongweri kana masvika. Iweyo dambudziko rako ndoroiko iwewe undondinyepa kuti kwai urongwa kutodini unondinyepa iwewe hanzvadzi yangu iri kurwara ende paripo kana chimwe chinhu chibodzi chinobasa baba umba panapa kusarapo izvozvo unondinyepa kuti kwai urongwa kutodini ndozvidira matope izvi. Ai sekuru, ipapo handisi kuramba, but maybe kadai mauya mega kana kuyana gogo ava chete. Hayo mabridge chiko newewewo makuvhera kana kuti makarorwa kunoko maukanganga kuti maizomba kuteni kwedu kuti satenda kumusha safe boy ere. Aiwa kani sekuru oshomole, haisiriyo nyaya yachona, but nyangoti ndandisina kugadzirira plus mazuva anopawandisa vanhu pamba panapa. Mudhaining mamairara mazuva ano muye maakurara mangu marasta 2, saka ndanditongori worried mavasiya vari sei vamwe kumusha uku. Inini hangu tisati tataura zvese zvemachips izvo kana zvechika, ndine nzara muzukuru wangu ndiitiro plan. Okay gogo, it's fine, rega nitarise manhuchu andasiya kuti achirimo here ndikupakurirei. Ezvo, naiwe Bridget, zvave kutodada naiwe. Unoda kuti ndidye mahewu inini manje. Manhuchu atisi kugara tichidya kumusha uku everyday. Haugoniwo kana kungoti gogo oika mari akatenge machips paghetto. Ndaona pane imwe chembere iri ipapo iri kubika machips. Gogo, sorry kani. Kungoti hako moyo unoda chete asi homwe ndiyo yakaneta. Don't worry baby. Sekuru vadiki. Ndi sekuru ani zviye oshombolere kana kuti chi? Ndonzoshomole mukuru wangu. Asi kana mwana kuti zvinokunetsa zvemazita chingiendeka izvi munongoti kule oshazi kana ngoti kule mabude. Saka mati takanomechesa chizviye. Okay, ndiri kudaka kuti muende paghetto. Pana madho vechikuru vari pepapo. Mutenge machips $4. Mupuwo kana mamirinda 2 ma1 liter ipapo. I know kuti mabva kureka. Plus kwenyu kuzasuka ka munenge muchamaziva here majipi nemasoft drink aya. Okay, bo. Ndisotendi bai. Muchembere muri kuedza kundiudza kuti pane tuhama twacho twauya apa twakawanda zvikudaro here? Mawana gaya kuti munhu ari kunzi aruwa 13 machuni in one day kana kondenza rachiona unosara richishanda here pakadaro ipapa. Mawana izvi soka vachakumbirwa kuti varare mudheni medu manje iyoyoka haiite. Kana musatye, maybe wari kungodarikawo vachienda nekuti zviite kana iyo teleti yacho ingasare iri mhenyu here nayasikana mukadzi wandaona achipinda apo tsvina yainayoka haisi tsvina yekutamba nayo iyoyo. Izvi hazvikwezvi, isu tisuka masiniyaro japanapa but hatichatomboonekwa sevanhu kapanapa isusu. Saka munhu ngaarove muvhu raanenge arovaka katingobayeka kuna landlord once katinomunanganisira maibata. Iwe kuenda kuna landlord kunoitei ukufunga kuti pane paachafa akateerera chikwata chinotsvaira studani here kuti ite kudeso nestudani yenyu? Hapana pagerman ndopakuzopedzisira tapiwa notisi ipapapo teiwanepi imwe imba ye4 dhombi muHarare munomu. Hedi inga zvakaoma. Kwemi munobhadhara mari nevanangu. Muchemberesiyane nazvo kamukambozvinzwisisa. Tigosi ngatiti atakika kuna mudhara sibinechika timuudze nhau dzake otherwise akatadza kutauraka tiri kumutema nematemo. Ko ndikapiko kakamira apaka. Mawana zvipamba panapa soka asi makunanganisa mabushmen futi pamasini acho kana mukuita seiko ngwere sefi boere kowe botipewo kakada bogo tibobheba hatyara chakanditinya rafu. Mabva nekupi kwemigerman? Ndiye mwana akauya nevanhu vatanga tichitaura vai. Sori vaberekera zogosvika varisida kuzviintrodusa. Ana mukoma nemiwo mhodzaka ini zita rangu rinonzi oshazi kana kuti madoko wani. Asi munogona kundidzenyu kuti bosi mabude ndatongosvikawo panapa kanhasi maiziya ndanzwa kuti tezi yangu haisi kufila bho saka ndatongodza mhodza namaradhanguwa ndakati ngatibai pa-H tononoti wagwani. Mwana mudiki akadai anotaura achidai soko kanaka. Iri rinenge ghetto sojeri. Mati muri kuda mogwe remadoko wani munoputa ipiko nhai madoko? Chero bogo mukoma imimbi oinozhirika makonotenga chero mboga munembatenga iyoyoka then munozongonitsvinyira 1 cigarette ndikazona mukanokurosva mudheni muka ndozonganjira maburu maiziya bomzi ndipeka kana 3 machips maiziya mondisiro zvinovavira 3 nozhi. Shuwa here mwanangu. Ndinokutenda shamwari kubva makuseni waita hako nachingotengerwa nezvikwereti kubva makuseni. Haiwa waita basa mwanangu.
ndinokutenda kwazvo. mayazi malaitaza musandondokudupuka kudai so ndiri ngwere kana muchinge mazogara apa ithingika ibva magara mangu ndisora netuma mirinda ma 1 lita ndatongosvikawo pamba pemuzukuru wangu ndokana mudheni munenge mutori nenzara saka ndazongodhisaida kumbovasurprise nemachipsi vambodyawo jipe nayo mana. Aiwa, maita basa baba, maita basa shewe. Iwe mfana wangu Digosi handeka tinotenga mogo pamukoma mandimbapo. Bo. Patimi upcoming artists zvese bo. Musatya sini handiripo. Tolinga kana mchinga madzoka. Hapana nyakanyanya sereka apa. Oya, Harare. Pariseko pa Harare apa modza. Kungotambura wena mzukuru wangu. Ameno kwa mabvo kuri sei. Bosaka. Handichagarika ini. Regazani mbonombona urikumba kujiperi vangafe nenzara. Sichaza chandasvika iriko hanga isiri fine. Ndokulinga time modza kana sandafonerwa kubasa kwangu. Kubasa? Kamwana kadiki kakadai. Oya, malaitazi. Ndita zvema acrobatics. Shaolin, boxing, zvese ndorova. Saka nenda kumatonaments. Handitombowana tumari. Ipapa last week ndakaenda kuJozo kunopusha mawex. Ndikapuwa ka 25,700 rand. Ishoma hai but hauzoshore. Mzukuru unoziva kuti mariyo yakawandisa zvikuru. Utotende Mwari nekuti isusu kutochembera kudai atisati kana tatombodzibata mari dzakawanda zvakadaro. Shuwa wena, kusiyana kwema levels. Honeka macrobatics achona. Haijime ich. Ni. Search. Hash. Nyeo. Shaolin. Unzwa mfana wangu. Iwe Shomole. Ndakuya modza. Okay modza. Ngenditi da. Ndongono vati da. Then ndobva ndazongonoti da. Okay mwanangu waita basa udzoke futi wakaona time timbozotandara. Ndiri kutsvaga anondipa basa chero rekupinguza majongosi. Ndichifamba nemasaga, ndichitengesa manyongorosi. Machinda mundibate, ndine kadhiri kemugondorosi. Nasi handisi pakusunga tai, ndakagoga mahoforosi. Imafaneni. Kasika umira pabotoni. Iwe mdara iwe inda kana uchingoti sona nesimaghetto yutiwe. Hauna here kana mhondi kana marepiste ekuti unogona kunosunga kunzoko. Wosiyana nesu zvedu isu maghetto yuti katinenge tichizviitira zvinhu zvedu waiziya. Iwe, I said stop there. You are surrounded. Haunzwerewe. Mukoma jestara. Hamusi makutinyanyira here apa mana. Ndokubhaunza wacho here iwowu. Wekuti show yega munenge makatigarira pamusuwo kuti tisapinde. Imbomirai mdara imimi. Musafambe nebasa muhomwe. Ko isusu manje tikazofamba nebasa redu muhomwe zvinozobude. Iwe skelemiwe. Ibasa reko wachana era famba naro muhomwe wo. Was you civil servant? No. Was you lieutenant? No. Utongoriwo povo zvako iwo. So sadeka kundigumbuра panapa. Mdara kakuva povo tiri povo hatisikana kutomboramba maiziya. But manje mukazotinyanyira stereki ka tinozopedzera tazviramba zvemadhisinyongoro zvachona izvozvo maiziya. Abakapa handisida hangu kusunga kapfana mimika. Nyaya dzenyuka ndiyasanatso kusunga zvenyuka asika ndichati nonokei. Mosa dzenyu dzeseka ndichambodisishe isai mufuriza ka. Dzobva dzafuriza kachi then ndozotangira ipapa. Saka uri kudei mdara iwewe. Hatimbire kustudio kwako ka isusu. Siyana nesu. Zvamwari chaizvo ka. Zvisina kana kutombovanzana ka ofisa makarwe kama kujairira vanhu mimi handitika. Imhosva here kuti takabva kuBhorodhewu tichiya kuzogara nemi kughetto kunoko. Vanhu vekughetto munobhohwa stereki mimi. Maya mfana wangu. Apakapa ndada kungobvunza kuti kochembera inonzi maimhozi iriko here kumarani kwenyu. Ndo nyaya yacho. Muruda koso but mukukwata. Ipapo bhozi dzangu ka. Apakapa mukutara chokwadi. Mai ndovada zvisingati ende ndovashayira hope. Asi manje dambudziko riripo nderekuti chika. Mwana wawo mhozi chika musoja weya. Plus manje iwochi vahombe kwandiri manje. Saka panoti netsei. Selector man. Murungu chokulena mwana chete. Eji nebasa rei. Vanotyisa zvekava dhikirota naishamwari. Alright mdara une makoti manganiko ndikuitire plani ka zvekuti nhasi chaichai anogona kutonosiya hope kudheni kwako waiziya. Shuwa here. Okay, handika pamagrosa pacho nakapa. Ndokuitira koti rachonaka. Ndogona kutokuitira chero matatu cho. Chero racho nawo muri kudaiwayo. Yesaya ngwela inanganise dzisinganangane. Ngatiti bviri chamama waiziya. Madzibaba inini handidodi zvemuedze nemi. Ndati gurupu revanhu vauya panapa rainge iro. Muri kuda kuvhura kipi here pamba panapa. Iwe, taurira pasi uko mani. Unoda kundinzwisana na Bridget here iwe. Muchidati ndine basa nazvo here inini izvozvo. Ndati inini samailendrod handisi kuda zvivanhu zvadouya pamba pangu panapa. Sandi kuwanda kwazvakaita ikoko. Maroja anonetsa stereki. Iwe kaiwe. Wakukanganwa chazuro nehope kaiwe.
wakukanganwaka kuti ndakakuwana uchirara kumbare uko murengi washaya mari yekudzokерesa kwenyu kwachivi kwawanga wabva uko. Aiwa kanhai madzibaba, ko zvekudotara nyaya dzekumashure ndezvineiko nhaimi? Isusu zvekuti makadauya kuna sekuru vangu makapiwa mushonga wekusigisa sowe makambohwa ndichidozvitaura here inini? Aiwa kanhai adzimai, chiregai kakuita sekudaro. Saka apa matinditesei nevanhu venyu vavhakachava ndigare ndagadzirisa nyaya yachona. Ndati dopinda mumba mawe imomo mudokande tumadhende twawo panze peyadhino hatidi tsvina panapa isu. Aiwa kanhai adzimai, chiregai kakudaro. Apa kapa ini regai ndidedzeka mudzimai wachoka ndomubvunza pasaidi. Apa kapa adzimai, ndinokuvimbisai kuti nhasi chaiyeka vanorara vatuta tumadhende twavo vaenda. Ndombonza aniko ini? Kana zvido kunetsai ndisiye ndinovanokera inini, handidi zvinondinetsa ini. Kana dhondowari adzimai, regedzai nditobuda izvezvi kandiende kunotaura navo. Haleluya, ameni. Haleluya, ameni. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya pamunoimba giroria ngave giroria madzibaba sipineji woye CBCB we